Zviri sei? Zviri sei mudara? Ndiri bo. Handiti. Muri sei? Awa, haisitiri nani sisi. Zviri kunyanyonzwika ndezvekwamuri mimi ndo sound yatiri kunyanya kuda. Saka I think topic hombe yatinayo ndeyekungoti imimi samukuru Minox pioneer wezvizhinji zvakuda kutedzerwa nevakawanda muno muZimbabwe zvakafanana nezveYouTube mombo adressawo mayouth akawanda maererano nezvemaexperiences amakaita kubvira even pamakatanga nepamasvika nemachallenges amasangana nawo kusvika patiri nhasi. Saka I think ndo musoro wenyaya watinawo. Aisatanga nereggae music shamwe. Dara. Nguva 1982 tichiteerera reggae music. 81 82 Power Dub Center. Takaendachi Zimbabwe. Power Dub vibes were Africa A1 sound. Then I think 1984 85 kwakauya level vibes. Vairidzira Zimbabwe Whitefields. And inini ndazotanga kuzoridza music in 1987. Level vibes yaparara, Africa A1 yaparara, yanga kunzi stereograph. Saka from stereograph yakazochinja kuita stereo one 1989. Wedzera 1990 now naenda kuCanada. I was still under stereo one. Music is my passion. Reggae music, not noises to good for us. My rubber dub style, reggae music in a rubber dub style. Get me? And Alkenbo, and a Pinchas, and a Sanchez, and a Frankie Poe, and a Super Kate. Those style angry, and a Little John, and a Kokoti. Hapa no mazwana ndivanya anyanyo wanzwisisana Roman Vegwa. Wanaimba zvo but anyanyo wanzwisisa ndoda wangu wakudhara. 1992 I came back and I started working with a stereo one. Pakapinda vanhu anenge I think 400 kana 300 $10 each murumas, so it's 3,000 $3,000 to $4,000. They gave me $30. I wasn't happy. Didn't my records open, none about 1,000 records that time. Now I cannot deal with this now. I quit. I formed my own sound. Now General B. Hwezha. Then we started playing Mr. C's. That same year, 1992, November. First show I done for the Mapinda when I was 15. Tyre Mr. C's in Demuriza and the sound system on Black Giant. Cedric Steel. And it's pretty powerful sound. Actually, Ndovan Wakatanga inonzi Zimbabwe Cup Crash. Yawakunzwa mazwano yakahagwa neichi chimufana chaipromota sungura ichi. Yeah. Ndokwa zvakatangira iko. Then after that, takazoenda Jobs and Bishop. Jobs. But takambo struggle. Yatenga sound system yangu takapinda mujobs but takatanga tichimbohaya ukachimborentao. Tisu sound system one yakaridza Zimbabwe is. When you mean touring, takapandutsa maghetto youths eZimbabwe is. Zvangoita Zimdancehall right now. She's a reggae music inonakidza. In the 90s, and a general degree, and a Hawkeye, and a Red. I was the first one to introduce those people. And a Buju Bantan, Shaka Dimas and Pliers. Made that she wrote Bam Bam.
first one to introduce it here without no apology. And it's this is another selector. I'm not going to go to Vakaridza. Dova is where I'm going. Meno unopera kona mutare unenge wangobuda kutomunda mosveni batana bhindura uko bata unana chinhoyu dai sona kadoma sika vanhu atakamboroka kuna zvekutamba padambo kwamakumbo kuvhuna vanhu vachidzunirwa kuna zvekutamba ari mahwani. Ukona Silverstone was supposed to be a family sound. Young Silverstone dance sound, and family sound. Panaka na Bernard Bango azitanga kushodisa. Bango is a funk kwa jabi. Dopa kasupindira wakoma na. Kambana Junior D, Mickey Mouse, Mad Morphin, Wende. Isakatanga ukenati ilatikana usizi kene bali wakonukira. Jeno vyanga report that Kenzo anga. Saka pakazobuda that Kenzo pakabuda Bernard nopakabuda uyu General B aje na that Kenzo. Ndomatesa takabataenda uku ndopakazokomana Miki tikazopinda futi approach anga ari ma MC but akaka nemasura akaka ne power michero kai parata unoza part kwe base ya unoza MRS MC but anga ne power smiling kosa yesa ana smile ndo roasting akwa kune ma original ngwani Silverstone the smiling a messless ariko futi messless anga ari wengine ari ku butu aigara ku apana wa krembo na apana watu ku dance but wani wenakerwa nezvinhu zvaitika saka pesa rangu aya wengari kwa one big family tatikano tikatipinda Silverstone pa Ghetto line pana pane kukastano nana jango mini Mickey Mouse King Robbie Ajita avanga takawanda sometimes taita kana 3 matches potato je not potato akatango batira chimutu Silverstone kumisa sizo ajura namba kati achidebwede kishimarawi nivona nazo mtimba yachidebwede anokubatira ndokata kutamboto nawe zotoriona Andy Brown akatomba chimona ku Jobs Andy Brown angari shamwari ya Blaza nonzi Charlie Iron Jobs mwana Jobs kadem ndoko akadiscover ku potato ni Jobs isitaita kana musi Saturday vamweenda kubhindura vamweenda kuchinoi vamwe vari kuno Saturday nemarekodzi akasiyana. That's how much marekodzi ekuwanda kwanga akaita selector mwana bhegi rako zingatobatwa nemunhu utesa pini kodi yako akatomba wasikotovhura wega utozvibatira zvinhu zvako kana wakuenda utakura nengoma dzako unosipaka uripo. Saka pane vamwe vanhu vaitoda Mickey Mouse and kubhindura vamwe vaida Jungle Man urequest umwe akarequest Mad Minox ngonongo unodaiva munhu wese ane style yake yaida. Ini nongo zva style yangu yakasiyana nevamwe vese and I kata my records. In fact, I was the first person who was a 2 matching tables reggae music mixer 2 matching tables. Before that kana level vibes in Africa one washensa 1 table boys ama MC wayesama MC wayesapa Hwezha anditi otosta anatenda gamuri anaparidza ana yellow vibes ana dadzi ahobo vanhu ainakirwa waziya zvokudaro apadhezi achifutana anafara ndo angari maselector ndi toibata ngoma arishambari. In actually I was inspired by style ya Farai ndiye munhu akandi-inspire ni ameno aiwanda angunakirwa nengoma muchizitenderedza wasi pane mwe matsonda nananhirikini ndiani uyo aridza pane dance and the late Dennis Usson. Yes, that clash was one of the best. Was game rakatangira panze ngachizima ranzi ngaripinde mukati ya iri open vanhu vakatanga nobhadhara zvekuti
ukazonotaura zvinhu zvinonzina. So imimi makazosvika sei pakuzotanga yatakuti isusu Mad Minox family mazuva ano lead to one of the most successful YouTubes in the country, iyo yani ya Ghetto Crown King. So I think vanhu vakawanda vanoda kunzwisisa or kudzidzawo like from the legend, and also sezvatambotaura tichitanga some of the challenges that you have met kubvira even pamakatanga you're narrating pamuchitanga nemarecords kuitirawo maghetto youths akawanda kunzoko even mastudios aako izvezvizvi. You're actually letting them know kuti vazive kuti I know you're one of the pioneers. So I think zvinogona kubetserawo vakati wandei kuti vazive how you then translated that into Ghetto Crown King YouTube channel and the Mad Minox family. Right. Sanda pinda ba Ghetto Crown. The first person akandisa pa radio. Inina was one of the first person kudisa pa radio. I just like to thank Wasaya Hitman Singende. First person akandisa pa radio. Then Innocent Manatsa. 2-1 year. Anyways, takwenda Ghetto Crown. Ghetto Crown King is song about killer. Ilpa rhythm known as navy blue. You know, the crown me the Ghetto Crown King. But you on Reno Nakiza. But my lyrics and my records are Kawanda. Ndobaka was started to Ghetto Crown King. Wasn't we said? The good Minox and the unoza latest. Baba wake ndo enzi Minox. Enzi Godfrey. Ndonzi Godfrey. Baba wake ndo enzi Minox. Kamad kakaiswa na huyu mfano mna china mora mna china mora anogara ku UK. Ndakazoisa Kamad. But anyways, ku Ghetto Crown King. Taingweta zvimafanizi. Was uya akataura something anoramba kuti ndozvaataura. Saka takatanga nengorekodhani. Wemadheza tekiwa nemabharandi yavona zvekutamba saka kuzokabira mangwana kuti ndakazvitaura saka ngati evidence yefoni ngoti yavyatora kuti hauziriyo here apa takatanga nemaincome kuti zvanga zviri mafanisi tasikatomboda mari of which up to now isainanditire mari. I'm not commercial. That's how uchiona zvinhu zvangu zviri raw. I don't edit. Wakapotsa kutaura ndezvako unozvimirira. Wakabatwa wakarohwa ndezvako izvo. Ona. Because kunze uku kune vamwe vanhu vanodena futi tinogona kungovatuka futi. Because ndine mafeelings ndiri munhu handiti. Plus toita mafunerals. Vanhu tobatsira futi pamafunerals pacho. Especially in Ajita. Man. Bata dumune kwakaromba rombo magangsters airombinga atotuma sentiment warosana ototaura chokwadi wose ungangoreka ngoti ndakashwizi kadi mangwana ndane benzi ndaroona bugauriro akuna kwabiwa kuna kwarobwa unokaita se ona ndauchovane yatotsukirira akanokauriro nana saka ndotungwe tinongokena atoechingonzino saka inini nemavideos ndakazotanga kuzopiwa music nemaghetto youths. Ndoma mune hondo Chill Sport, you know, Ganyo Records, Hot Property. Ahobo my studios. In fact, practically nearly every studio, including Anaja Praise and Monta Music, Nana Winky D. But I'm here, yes, I'm in the middle. Matthias Mary. But Juni Shai sometimes without the knowledge, for example, without the knowledge of Japresa entity. In Bandesa music ya Japresa, Then they found out I asked them about YouTube.
macopyrights akabva atanga kuuya ndakutsomwa obva wanzibvisa. Japreza was professional. Ndakatumirwa message naKim and ndakabvisa professional. There are some people who wanted to actually kuvharisa YouTube yangu. Vamwe vacho takavakumbira vakabvisa macopyrights. But right now when ndichaita zvemusic ndangoita zvemavideos nemainterviews nemafunerals. Newe munhu asina nebasa resu kunditorewo. Because kutondiisa panguva yakaoma because ndinofanira kunge ndichitora waisiya. Ndine mainterviews angu anenge 6 andakambotora nevamwe vanhu andambobvira ndaona. Vari kuadii mainterview yacho. Asaumirira kuti ndife kuti vazoisa mainterview yacho. Muri legend mudara vari kukumirira kuti kana musisipo manje. Apaneketerwa kampedhuru nokugezwa nemainterviews anenge mamwe 4, 5, 6 years ago andakaita nevanhu vakawanda, especially vanobva kuUK nevamwe radio station maminute matv twe muno, you know. Saka Zimdancehall ndoyati kwatakungowererekera vapfana tivasimbisa kuti vaitamba vakashinga, but aminoti vanozvifambisa sei because inhanchaita zvemusic. I quit. Bostomsom yacho yakawandisa. Music yakurova naRay ndakurekoda simbisa ngoma. Ray music yakunestudio. Silverstone. Kana munhu achingoti mari yatinokuchajawo unogona kungoramba kungoti boys makupenga because ndokuchaja mari yekuti handisi kuda kuridza. Mazvizvise. Because munhu akanditi akudawo ndiridze pastage ndokuchaja muZimbabwe ndogona kuchaja 1000 US ka. Wotaura kuti handisi kuda because handichadi. I have a full sound system yangu irimbo inotorira 6 Macrown amplifiers. They're still brand new. You understand? But like I said, kuti zvemusic zvakazopindurwa nevanhu vasikanyatsoziva zvinoitika musociety medu muno mughetto. They're just in there for the profit. They're business people, of which we are not fighting them. As a business person, make sure wakaisa vanhu 30 paposta, vanhu 30 vanga vakabhadhara. Hatidi kuzonzwa mumwe mwana achichema achitaura kuti handakapiwa $10 kana kuti ndakazotadza kuimba. No problem iripo kana wakawanza vanhu paposta. Do you understand? Silverstone yanga yakazvimiririra. Tarisakade imwe sound. Tiri one isusu taita dance titeka. Tarisakatomboda kana maguest. Most sound system azhinji vanonyeba. Kuti akatanga gore ripi rakati. But makore avanotaura kuti akatanga is level 5 style. Why tisina mbowaona mudansi? Vanhu vazhinji kuno kumarani kuno kundinda kawaendesa kudansi. You understand? Yes. Kana even wakabvunza Farai Shambara anokutaura kuti most of these people vanoclaima ana claimants hativazive kubata munyarwadi. They claim kuti vakatotanga before Silverstone, which is wrong. Some of those people vaitotenga makaseti could dance at the Silverstone, but they are not important. They think they are big. I'm focused on me. Mukubuda mda. Mukubuda. Nice and clear. Ameno junior dipa wanaitwa ketu wada Wedzera tumaningiti ma aiwa ndiyo mutobulata street because vanhu vacho ngoma katotanga kuzizwira pamakaseti because zoti vanhu obva kwazotanga kuita masound ka yanga yamadhezi emalepasi zvatotanga imbeto pamacd pakasangwa nopenwa papa ndopakazotanga kunouta oziona zati vanhu vazombosvika kuti kwamakapukulachi kuti kwasike kuti mapezati mweti maraundi ka ukonzi last 10 masound masara tauda kuti muridze mafainal apa munhu anokakitike macd munhu aisvotoka ega iwe unosita nofainal racho runorowano unokakitike macd asi ndoti maoriginal kamupenerwa yapirates
Noza Yeah. why ndikudaro? These people vanoclaima vazhinji vacho kuti vakatanga kuma80s. Haana kana one song yaSupercat anokwanisa kuridza kana yeNinja Man. Those guys ndo kuma80s. Haana kana one song yaNitty Gritty. One of the best vocalists kana yaFrank Paul yaanokwanisa kuridza ichinakidza vanhu. Anokegedza bhenero wani munhu asingagedzi. Usinzwisisa. Inini ndakakuridzira maFrank Paul andinawo mumba munotoshamisa kuti iwe kwenda because ndagara kuCanada. Ndawana ana Lavendi ana my songs are exclusive. Vamwe vanonzi mapioneers asi mapioneers. Mahari komopo. Vanhu vakangoona zvinhu zviripo vakaitawo zvavanoda. Aiziya. No, thanks Mdara because we've heard so much about you and apa tanchida kungoti mungowedza kuonesa mayouths akawanda how you have sort of like impacted community ne-contribution yenyu. Sekusanangura kwamamboita muchiti we started zvemavideos tichingoitawo zvemafunnies nemabhururu enyu, but at the end it actually turned out to be something beneficial not only to community embare but zvakatospillawo to other communities nemamwe individuals akatobenefita kwamuri imimi. You understand? Saka that clarity, I think, betsera vanhu vakawanda that have like benefited from you, and just to sort of like clear the air from mamwe speculations anoitwa. For example, kapane vamwe vakuita maskits. Vakatanga vachitora mavideos from artists. Now vakuita maskits and they become big. You know what I mean? Yes, sir. Kune vamwe they just do my controversy and they're earning money. Kune vamwe vanoita politics and they're earning money. It's like now it's a job to be a YouTuber to so many people in Zimbabwe muno. Wazvinzwisisa? Yes. Saka we want as many people vanokwanisa kuzviita kana kuona naHefridzi kana naKwekwe kana naGweru vachiita zvatinoitawo nestyle yavo. Plus, how do you feel kana ukaona zvinotaurwa naBhozhongora zvobuda zviri paYouTube apapa isasika but hazvina vidhaji kai, saka ukaumboka kuti unogona kunzi bhazi time unosviketa but zvikanobuda zvine vidhaji ka ichokwadi chikutoitika zvonyatsonobuda aiwa ninga zvakunzvina parika zvavataura zvekuita Mudhara zvine mutsindo ona kuti zvine impact ka. Even my radio stations, mamwa DJs, they have their own YouTube channels. They can work for Star FM, they can work for ZFM, but anenge ane YouTube channel yake kana kainterview munhu. And they earn extra money. Unongoziva mari dzemunomwa hadzina kunyatsosimba, but vanhu ngavasafunga kuti maviews ndo mari, maadverts ndo anoitisa munhu mari nemageographies. Kana inini ndiri kuCanada, when I share my videos, I tend to make a little bit more money than when I'm in Zimbabwe. Because ndiri share ndiri kuCanada ndidya, and the vanhu who out they let that advert show Zimbabwe vanoskipa ndopatinofanira kuwanira mari yedu. That's the only way you can support me. And kunokuwo tine community yedu, kune vanobatsirawo community yedu nemari, vanosponsawo vanhu vekunoku. There's a lot of people who have benefited from our YouTube channel. From America, Australia, and El Chapo. A lot of people. There's local peoples too. And the chief, and son of the soil. And Teddy. Gweja. Gweja. Afana chidika na Hilton. Na Hilton wariko na Jimula wacho. Kanda ruko. Like
isupport yekuti anogona kuti apoisonwa madrinks bos kuita video uri sober ka nechimwe chimbana changu kuti chiri pani chinapenzi b chiri palidza chakapenga havavi gozha tikaplata mabizo aiwa kutoda tineni it's like we actually make this area a tourist area mwe munhu anotobva out of the country achibva kudiaspora achida kutiona personally ino unotiona zveshuwa you know vamwe anenge ada kuya kuzona kuda mumwe anenge ada kuona Junet mumwe anenge ada kuona Minox pese takaenda waziya mwada ngomwiriwo kana pawedzera ipapo ngosvika kana pakamukota peya kana kamvuri kana kunochovha kaubva monazi kuti unosvika kudaiso muripo paposition takaenda kasha. Yeah, thank you very much, Mdara. Thank you very much. At least information yamatipa inokwanisa kupa clarity yakawanda pane zvinhu zvakawanda, especially some of the speculations nongotauro about Mad Minox himself. So I'm sure zvataitaura zveeducation, a lot of youths are going to be educated maererano nezvenyaya yeshowbiz kana kuti YouTube kana kuti music industry. So we appreciate your time. Non-survive on YouTube. Always remember that. Clarify shit. Our emphasis here. Because a lot of people thinks kuti mari andinenge ndinayo ini ndeba YouTube. No, it's totally wrong. So mari this ndakatenga ningi marecords ndakatenga ma sound system ndeze YouTube. Pese pandaikwira ndege ndauya ka 2 pagore ndeze YouTube. I'm the only person akaunza style and fashion in dancehall. Wore the most kangos in this country. Kuna munhu aipfeka kangos in. Kana flat cape chai. Kuna munhu anopfeka flat cape in. But ndakura manje 53 54 ayo ndaenda. Saka you know what I mean. Malipano kanozviramba ramba kora flat. Aiwa atopfeka ma flat cape. Magrills. Ma gold grills now. Because pane pangu paanodiwa kana tiri kuCanada kana kunoku pane pangu paanodiwa. Because hausimbosvika panzvimbo kauri tsaga ka. Oti magrills yakorowa wachi yako yakanaka. Clocks ndinadzo hobo dzinenge 8. You know? Imwe 150 imwe 200 takaenda ziya. Clocks for the summers, clocks for the winter. Aisiya. Nice. Takazviita ningi masongs yaasati ako. Aisiya. Kudhara kwangu kutori nesound yaitonzi Kanga. But Kanga original yachagadzirwa. Wana Kanga iri ningi pabhana yangu iyo. There 2006 ndagara ndinayo isati yatombowacho. But anyways, ndakaenda waziya. Thank you, Mdad. Sharp. Thank you very much.